Now, ehe vakagadzana, rekedza vagadzane. Adonija akatombogadzwa, but Solomon akazogara. If I meet President Emmerson Mnangagwa today, I would tell him kuti they have to sit down. Kuti maprofita arikudya patafura yemadzimambo enyika ino muno muZimbabwe. Maprofita iwayo amunoziva neamusingazive. Maprofita aba. Right, nasi ndauya ndimbotaura nyaya ndichibuditsa mavideos atinofungidzira kuti ndoakaita kuti Bishop Kevin Nyamukanga azosvika pakusungwa. But tatitsumbowonera kuti ndizvo here kana kuti pane zvimwe zvinhuwo zvakazoitika ende kuti tione kuti pane zvavaiita zvacho pane zvinosungisa here kana kuti hapana. Nderere iri kunetsa iri kunzi mimi mamakarova prophecy yenyu yemaelections, saka iri kuzonzi prophecy yaya manje yakazonoita se yakazonohushura Bishop. What's your take on that? All right, that's a very good question. Kuhushura ndokuita sezvi kupotsa munoona zvakafanira kubva kwakananga gedhi bhora rakubva kubva kuhushura bhora richienda rakadai so gumbo richienda rakadai so kana kuti panobva pagoa boots poregedza kugoa bhora kana pena ikarohwa bhora rikagoa but referee o decide kuti it's not a score but munhu atoaura kuti bhora richagoa iro robva ragoa but referee in favor obva aramba kuti it's not a score bhora ringe isina kugoa here but pane inoitwa kainonzi va kusoka inoona imi mune va yacho here. All right, chiprofita chatakataura hachina kutanga kutaurwa towards that's how the wonder mubvunze ba because ndinga ndotinda kubvunza kuti mune va here va ite chitaura kuti vaka maziso emweya akaimimika kuti kuti mune something chamunokwanisa kuonera here handipinyaya yaitaurwa panapa ndekunzi mimi manga matizoni uya achahwinda pama elections atiti but akabva abuda achinzi asiri ahwinda ndopanabvunzakuti va munayo here ipapo. Election. Chiprofita chakatanga kutaurwa gore rapera. Mbudzo zvandinotaura munhu waMwari. Vakateerera prophecy iyoyo vazhinji vakaiteerera. Pandakati a new great Zimbabwe is coming and the opposition is going to win. It's true. Takapa that prophecy. And the opposition won. Ipapo ndongona kuti akakubvumira nadzo kuti opposition yakawina. Ndopedza iro ndozvimwe zvinhu zvacho zvatikutakotarisa ipapo kuti ha iwe nesupport yese dzaipa idzi dzichisimbisa kuti ngirikini hazvisizvo zvimwe zvinhu here zvakanotrigger fire kuti this man azongosvika pakunotorwa because atoita kuti hanzi takapa prophecy tichiti opposition yawina and opposition ndobva yawina. Ini zvakatombonetsa kuti muri munhu waMwari kusapota opposition kudai so bho here zvinopera mushe mushe here but anyway rikaza kuti munhu kuti dzadziedzera rondo mberi dzichiti ndakamuprofesi imomo ndakataura ndikati opposition ichahwina asi varipo vacharamba varipo vachatoramba vachitonga zvekutorambira varipo asi mafanizi mangwanda ezokumborambira nangu nazvo ndaenda kuti saka ninge chiri prophecy babi muchiti ichahwina but varipo vacharambirira varipo zvekutorambirira varipo ameno guys munopaona wese ipapo tingateiti prophecy iro yekuti moti havachahwina but havo vachabharambirira varipo cause hapana kuzobudiswa ka video here kana prophecy kuti zvatahwina cause something zvekuti tokwanisa ngo analyze hakuzi ZANU-PF kubva kudhara ichingotonga kai yadhara ichitonga ka ZANU-PF but ameno ngeza timbonzwisisa kuti dziroda kuenza kunyatso dzidi baba because kana pachinzi hanzi varipo vacharambirira varipo zvekutorambirira varipo unongoprofita chibosi kubva kudhara kavangora pavakatorambirira varipo chepuchaiboka 2008 paya paya manjeka dai zvakaita izvo zvakaitika ka ndopeta kuti prophecy yabudirire kana kuti pobudikira pachinzi election ningi ndiye ahwina but ubva kuti hatisi kubva taibva tatoti iyi prophecy yaita se yabudirira but apa ndomuona unga dzakaanalyza apa semunhu wokungoona unga akangopinda wopolitics nemoyo zviriko mafundisa anopinda politics nemoyo inorekeza timboona kuti zvirikuda kuti opposition yawina. That was my prophecy. Ndopa neimwe iri kuzotenderera yaapostoli Chiwenga varikuti munhu unongo kati God is in it. Exactly. God was not in it. What's your take on that? Munoti chione nyaya dzakadaro nema preachers akaita sava nokuti vanenge vakutosotisawo nemi futika. All right. Kana ari apostoli Chiwenga, he has to adhere himself to his calling or to his ministerial calling. Kana achiti God is in it, Mwari vangabirirwa here sematauro aita semanzwiro andakaita
Mwari vangabirirwa here zvinotoreva kuti anonzwisisa magwaro but mwari wemagwaro wacho haamunzwisise. Both these are two different things. No. Vanhu vaapostori TFG vanga muriko here, hanzi mimi apostori TFG vanga venyu mimi vanonzwisisa magwaro but havanzwisise mwari wemagwaro. Ameno, munowirirana nazvo here? Tell me what you think in the comment section. Ndudze, munopurirana nazvo here? Knowing the scriptures and knowing the God of the scriptures, these are two different things. You can know the scriptures, you can know the Bible, you can recite, you can claim, and you can try to explain. But because we opened up a dimension, yekuti ziva muridzi wemagwaro. Saka paari kuti God was in it, maranga birirwe here. Tokuna ngwabvunza kuti ko pane imwe nguva Adonija akatogadzwa, Mwari vakanga vari kupi? Sei Jehovha makaregedza Adonijo achitombogadzwa? Sei Jehovha makaregedza imimi Sauro achitombogadzwa? Davhidi ari ikoko. Sei makanga musimo here muchiregedza zvinoshitika izvi? But all things works together. Izvakuchinzwisiswa nemunhu ari mumweya. Dambudziko rataita munhu waMwari, sorry kuti ndakutiendei kumberi. Dambudziko rataita nderekuti we have got two forces in this nation. A spiritual force and a carnal force. We have got a preacher who is carnal, who is led by carnal, a carnal-minded preacher, who is well-versed in scripture. That's a good orator. I think mapfumbiro aira chibhakera aka ndakuti muzochirangarira kumberi tichada kutaura nezvacho chibhakera ichochi chavuga chakabuwa ndirikungoti zvakuva ndivava vaka ndosvika zvinhu zvosungisa izvo wakapfuma chibhakera chaizvoka anaivo makompredzi anenge aitata zvinoti ei taipe mapasta akadai ka vachiri neenergy kusika datosa maprofits asina power resekare kupfumba ta chibhakera daizvo vamwe masoprofit aya masoft kunge majarini but regedza timbonzwa hanzi apostori TFG unga is a good orator. Just a good orator, but who does not live the word. Such Wenga is a good orator. He's not a prophet. Anima prophecies 3-4 kumasuro ezvigubhu zvaigezwa emakofini eana Adonija atikubva kutaura. These prophecies, they never came to pass. At this moment, my brother, we need a voice that brings hope to the nation of Zimbabwe. A true voice that brings hope to this nation. They are. I think it's better to profit. And we need a voice that brings hope to the Zimbabwe. Saga, if this is a good as results, I'm not complaining. I'm going to get my face. I'm going to get my new hope, chinchichi, don't worry, new dawn, new great Zimbabwe is coming, chichichi, hope is jimbo entera na shakada haro anditi. But I mean, I don't know what went wrong, but it's a zoiti kakumbeti, ndo saka zito, tinyansu wapa na pati tinyansu wone sana, kuti, vaso yita kakubuga na papi, na advocate nesu nchamisa vacho, ndo saka zito nyansu wone nini, ante gaza tumbo wona, tiende refu. Some preachers who have been sent by the devil to sow a seed of discord among the brethren. And Chiwenga is one of them. He changed my goalposts. Nasa notara zagadai, mangwa notara zagadai. Inin zandaka tau, zandaka tunga na mwari kuti ndi tauri. Anisi kuzo chinja. Dava mwari, vari kuzo jizadzisa. Enduku ziva kuti icho kwadi, jucha itika. Alright, but it seems like si Apostle Chiwenga ega. Because okay. Even kuna anonzi prophet Madungwe. Alright. Vakato prophet wafuti. Yeveli, I'm commander. You don't have to mirror that moment. I'm not doing my dad. Even now, I'm not doing my dad. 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 I'm not doing my dad.
And the remnant ministry. Mruvi is a remnant ministry. Kavakatoti Zanpe Visha winner. And the Vacha continue to hunger and the Zuguto it guys also. And I'm one of your videos, Mustori, Buga, Prophet Madungu. Even Prophet Madungu version that got one of foot, Mashtozo, say Roy. What's your take on that? I on Prophet Madungu, I don't have much to comment on that one. Yeah, he's my brother. I love him, but I don't have much to comment on that one. There are some people that you don't need to comment. Kwete nekuta hatina zvekutaura, but aninga ama levels, aninga kuda kuti siyane. Kwete nekuti ndiri kuzvisa pamusoro kana kuti ndiri kuvaisa pasi, but there are some things that you don't need to just comment. Uro muri kusaidira vanhu vari kungoti post anzi vamadungu vafanda kuri yabo. Madungu is my brother. Madungu, all I understand that you are all I can say God now for Madungu. That's how you got to mess around. Now I don't put it out the English tongue. I'm married. I was just what's the connection of Madungu? So you didn't get him dinga dinga. So it's never that I would go mad. Imi ninga notangana nenoda notuna nemunhu anotaura naMwari kwakanotaura naMwari kuti Mwari pangwana uchimuvhara imweya ufemo mudzime yeya abva atodzima afe zvikati kuti Madungu anditaure zvati aiwa yazi Madungu atichadai here anyway rekeza timukondinya tinzozi kuti chi Madungu, I love him, is my brother, munhu waMwari in his own capacity. I think ndakambotaura zvakawanda pamusoro pazo. Anibanzwisa. Kune zvimwe zvinhu zvekuti you don't need an interpreter. Zviri pamhene, zviri pachena. Zvekuti imi hamutodi kutoprofitwa kana kuudzwa kuti apa panenge pane error. Zvakafanana nekuti hatingaswe tichinesanirana 1 plus 1. Ili ndichiza imi muchozva kuti ndi 2 umwe achiti ndi 11 mwaka ukana mwa kuti ndi 11 tese but inyozva kuti panapa ndi 2 iwo wacho unofanira kungodzika bvuma kuita nge wadzika bvuma kupu kuti it's fine but asi ega the gaffer. What about Pastor Jam? I mean, but one of Madungu a profit, because I should get him bringing the daughters of the moon and get another ministry. I guess that's a Madungu a profit, a GT president, a Gagodosha Pinta, Vodotonga, Vocontina, and a Maravas or two the Chapuz. I go to Maravado Chinjong, my sisters, I want to watch Ambomania, which Baba, Ganser, Vasarus, Nikudenga, those I tell Madungu Panguet. But he taught not those witty. Saka those devils, there is Magita, you come and get Madungu and the way, and the way, and the but yenyu prophecy imi sei sina kunzwikwa sei sina kuzadzikiswa iyo yamadungu yakazadzikiswa ndozvo zvitaida kunzwisisa ipapa now iko zvino zvimanje tapana passion java kuti nyaya inechenese iyo hapana ikumwe kabos madays aya kuti panga pagadzwa prison mazomunangagwa last year pakachago pangogadzwa papedza kuti inauguration ndo madays acho iwaya pakatanga what about passion java okay. Professor aifutika akatoti right, right. Zambia passion java passion java Passion Java is my brother also. Yeah. He's a false prophet. He's my brother. Sorry, come again. I beg your pardon. He's a false prophet. He's my brother. I love him, but he's a false prophet. Okay. Why? Why? Just on that one, 1 plus 1 is equals to 2. No problem. One jet in India, there's tons of random preachers. Because you're gonna want to prove on the moon, which is a false prophet. No, for all Buddhists and my fix. Because that was that. Why would moon is a false prophet? Zvakakosha kuti vanhu vazive kuti tikwanisa kunzwisisa so that kana takuzokwatadza kuteera munhu iye tatakutadza kumuteera nekuda kwezvikonzero zvichitoziva kuti uyu is a false prophet because anoita 1 2 3 4 5 6 akatadza kana kuzviprova kuti Pastor Java is a false prophet but panigirini paka achingoti nemuromo is a false prophet. Bhaibheri chairo rinotaura kuti maprofets aya kai hamezhwe nenigirikini iyaya yatinotarisira tese isu zivi nemuromo chinchi hanzi vanouyiwa nebhaibheri. Nobody that would do the moon opinion by Bible, I guess, approve of the is a false prophet. But is a Buddha that approve of the Java is a false prophet. But now one is good Java in the prophet of Jawadi. I just come down and Nina was good Java, Gigi, but in the Gota or Zango, Banya, Yoi, Yagan Nutaurike. As good Java and the prophet Jay want to ask.
It's a topic for another day. Tozo zona nazi gati bonzo kwa kuna uyu kutaru kuti java iji. Baragambu profita futi kufa kwa baba gutika. That was not a prophecy. Ya tutore, okay, richege nchizo kwa kumasuri. Kune zunzwa, tino oti, jino analyze wa. Kapa nzwisa. Za analyze wa. Kwa kuona kuti ZANPF, ine maitiro ayo aya garae chita, ina ifia kava. Sa munhu wese ukamuudza kuti ZANPF ichabva haatende nekuti vajaira system yacho yaane 45 years iripo chachijairira chekuti kunyangwe zvikaita sei did you get what I'm saying saka tikutaura isusu kuti wakaprofita kuti ZANU because he is part of the system passion angel these are part of the system my brother. Okay. And the world and the nation must come inofana kumuka nyika Zimbabwe inofana kumuka and they flee not to walk away but flee from such Paul knows that Timothy would flee from such okay mabonzi sa Passion Java is a ZANPF ndiye nasika kuziya kuti is a ZANPF what else do you expect from him. Ndakaona futi you be dangerous achiti as long as ndiri muZANPF ahibve imimi manje mukutaura kuti mimi God is on the is on the move is on the move anditi saka what's your take on that but uya kuti ine as long as ndiri muZANPF aichatobvi chataramba chitonga of which munhu ari kutoshanda nechigaro imomo. All right, fine. Sekutaurwa ndamboita kuti arutodya ariko these people vanhu vane ma interests avo vanofanira vanotofanira kutotaura zvinonzikwa kumusoro kuti vari kutaurawo avafani kuramba vakanyarara mupanzwisa saka vanotofanira kutotaura kuindoza to endorse saka vanotofanira kutoramba uchitaura kuti ZANU yofanira kuramba iripo. Okay, ndakukupai kuna murume akagadzira nyanga dzesimbi pangwa ya Mikaya pangwa ya Ahab pangwa ya Jehoshaphat. Ndokubva Bible rinotanzi kune mweya kudenga kwakaitwa dare. Mweya ari vakabvunza akati ndiani angaende? Tuda kuti Ahabu afe. Zvikanzi mweya ndobva yasimuka. Mwakati nchandodai. Ndokwasimuka umwe mweya a lying spirit. A spirit of deception. Ndobva andomira pamberi paMwari zvikanzi naMwari uchandoita sei? Zvikanzi ini ndichaenda ndondopinda mumuromo yavo maprofita aBhari and I become a lying spirit. Zvekuti zvese zvavachaprofita zvinofanira kuenderana. So that's lying spirit yakandopinda maprofita ese aBhari. Aigara patafura yaAhab. Saka ndinogona kukuudza kuti aya maprofita aBhari. Munogona kuvadema here, kuvadoma here kuti vangani kuzisa kuti hatisikwaniseka kuzvadoma isusu semhuri yeZimbabwe isati tochika, you know, touch not my anointed one. But imimi mutori anointed one wofuti. Ndimineke mutori ndezvikirikiri vacho. Kutaura kuti maprofita ari kudya patafura yemadzimambo enyika ino muno muZimbabwe. Maprofita iwayo amunoziva neamusingazive. Maprofita abao. Pabatwa ga. No pakamutaura kuti mudhara anzi pabatwa ga apapo. Atonzi G. Maprofita ari kudya nenyika ino lese anzi maprofita abha. Anosikubhoda zvakuprofeti wako inini muprofita waBhari. Handizvidaro ini nanti ndatove papatotaura pepa ndikinava kunzi touch not my anointed one. Ndozi ndataura ndakati ma anointed one kaabata neega ikoko. Zviri kunzi kana profeti wako iwe achidya nenyika ino. And don't talk about it. Don't talk about Zitain. And don't put the man. Everyone's very good. Getting you again. So, but he didn't know. He didn't say that. Saka can only prophet. You know, for Naku Vengana. The group made it get stronger. Kupuzo kwasa kunzi muno amari jaje. Ndakata kwa kudaske ba. Tell me in the comment section. That unyanzo mzungusisa. What is it? Okay. A lying spirit has been sent into their mouths. Saka vesa bharo ngo tarati mambo endai muchandokunda mambo endai muchandokunda ndopanonzi pano umwe akagadza nyanga dzesimbi akasema pushiro andiri kuita nyanga dzesimbidzi ndomapushiro amuchandoita Ramoth Gilead mugoritora pakazoya Mikaya Mikaya akaprofita kandaona Israeli aita semakwai asina mufudzi
Mushinda okuru mprofiti okuru ugaza nyanga zesimi ndo paskorova mikaya mbama. Akati iwewe mweya wa mngari wango uripanu wazo vapandiri ukawaya pa uririni. Alright. Ipapo tukupa bata bishop. But alright imimu uwe mimi bishop. Amusi uwe ere. Wantisa ama profita bari. Vari side zori racho rirero ningile. Ima amusi other side zori. Wangu fana nakana kuma musicians. Vari kupane unwa nonzi chief wenja. Hato tututengro GD6. Kuna unwa mpana uchidiki. Anonzi cooksman. Arungo seko oizu. So amusi part of the other side zori. Which side? Ere opposition racho. Kwa ama matima profits varu kujuga nini ngirigeni. Ma profita ene. Nagu vunza imi na amari. Pane chingwa cha anima maudza, pane chingwa ni fresh bread. Mbanzisa? Yeah. Ndoti ini ndrikuda fresh bread, azula chingwa chima maudza. Do you blame me on that? Wana chanika chitu, na. Anyway, ndonya yachu manji yengeri baba, kumbira anje konsolo manjina jino. Ndonya yachu yengeri baba. So, pa jese shakava zotanga utawarika yishikesh. Inini zangu ndaka vanda wona kuti, unona kana vanwe ni ngirikindu wachuona vaywe. Because they know kuti vakatokudzwa kuti huya wangwara wachatobatika wakutotiza kwaona pakadaro hapana nyaya baba vakomana vaya vanta kuuya vokutora voenda like zvakazoitika izvezvo kuti vanotouya obva kutora voenda but ndakazopane zvinhu zvandakazobvunza mubvunza ndakazobvunza after baba ndikati mimi iko zvinezvi manigirikina ko makasangana na nigirikini munomudza kuti kudii. If I meet President Emmerson Mnangagwa today, I would tell him that they have to sit down. Ndova ndazobvunza futi komukasangana na Chamisa wenyu wacho munoti kudii. Ngataure nevanhu. So ipapo pakunoti ngataure nevanhu manje ipapo. Ndopamwe pano pandiri kuona kunge pakonzeresa kuti tizosvika patava nhasi apa. Pekuti ye advocate Nelson Chamisa nditi parikunzi pakasungwa vanhu ava the opposition vanhu vakasiyana siyana nevamwe activists vanhu vakasungwa vanhu vakawanda apa nditi including Bishop Kevin Nyamakanga. So Nelson Chamisa anga aposta pa social media yake hombe achitaura manje nevanhu kuti atisai kuonesa achikudza nyika vanhu vakasungwa and iye kana achitaura zvinhu zvake obviously zvataura zvakunzwa nechi almost passerious kunzwa kuti vanhu vakasungwa ndobva aisa ana namatai kwekwedza vaiva vaiswa ipapo ndobva paiswa parikunzi 78 families meaning parikutaurwa ana Jameson Timber ndobva vaiswa ipapo vamwe vachazongonzi and minimal makancelors machichi mamwe vese vakangosungwa vataurwa ipapo but pano pazongonzi one vamwewo meaning dopa ndeza kana kasunga kare no man zita Bishop Kevin Nyamakanga haripo kapona vasungwa asi akutongozvonerega ne support yese yanga chipa ye achisupporta nhasari kubani kirikina ariko kana kuti what right tombotip kana kuti pamwe advocate nezo chamisa vaziri kune munhu anonzi Bishop Kevin Nyamakanga todaro handiti cause zvatondishamisa oka because inini ndechida kuti kana zvinhu zvakuzovuti let's say for example pakuti kwa budget kana kuti ema lawyer panoda kuti panzinzwi kuti kuna ningi vakasungwa saka vanoda kuti vaenderwe vaita se vasvika vachinobatsirwa but problem iripo one manje yandakaongorora inini ndakaita research ndakaona pane pendakadzoka kuZimbabwe ndabanda ndinoenda kuti tinotora interview imwe takatora ndakambokuera rafidza iyaiye ndendokisa mamwe mapiece imwe yacho pane zvinhu zvandakabvunza ipapo vanhu vakupopota kuti imimi makati betray makataura kuti muruda kuita match chinji hamuchadi kuiita Christian match yacho iyo why zviri kudaro why musingachadi kuiita you see why musingachadi kuiita see kuiita
Yeah, mimi you are a sellout. Kubana asa tishauli makanotemba makatodaidela matochinja. Because hiyo ndo parakazo kubudisa amino WhatsApp status yangai kuclaim manevano yikhinzi. Vakangonyola kuti for now nda see the politics kuma politicians. Isusu toita ndo zvechi zvechi. Saka ndopakazo ndinetsa manje kuti saka apa toti waraite panguva yese pakuda kunoita Christian match yaida kuita tingati vai mhanyira zvitu kumberi here zvangazvisingadiwe neumwana because honestly speaking tirikutaura vanhu vakaita sana advocate nezvinjamisa zveunzi politics dze demonstrations dziya dze iko zvine zvinenge dzakatobuda pavari zvatosiyana na young nezvinjamisa akadiwa nemazibabwenzi mazuva achiri kupisa muparliament pachinji paya paya wokuti aingokonzesa chero chaos muparliament wee zvasiyana izvezvo izvezvo aripo uyu ati kure mbichana amudhara handizi akurizina zvakanyanya akutyira futi nyama dzake achada kuti nyama dzake dzibatwe batwe manje izvozvo kunzi waroveko nyaya dzematongerwo enyika I think so ndozvindirakaongorora inini ndikaona kuti ngendo zviri kuitika but list rese razotaurwa ka inini ndandiri suppose kunge ndichionoka like zvakaita Tendai Biti akadezwa ku interview yakainvitwa ipa SABC yeye akatobuda achitaura kuti vasunga umwe munhu futi anonzi Bishop Kevin Nyamakanga akataura mazita ese Tendai Biti but akatomenshina kuti Bishop Kevin Nyamakanga aita se atorwa futi but now ndirikuona manje Mr. President manje havana kumenshina Bishop wacho ava manje unozvinzwa zvaka kundirwadza kuti saka bishop tingati zvese zvavari kuita izvi havasi in line here kana kuti havasi in line na advocate nezvamisa here kana kuti vakatadza kuzononzwisisana kumberi uko vanga vakuda kunomhanyirira kunotanga kuti ndoda kuita zvema demonstrations pamwe ndozvisizvo vasina kufadza because pane mashoko anga kubuda buda akaita madimikira like you know vanhu vanonga kutanga kuhedanisa hedanisa nomusoro so I think pamwe ndozvinzwa zvaka kunengirikina I don't know but vakadzoka zvavo bishop yaya vapora mazuva acho iwayo pamukatazikana painterview yaya chimboweka ichida kuti mboona chibhakera chaa chinambo kuche kuchidza chacha nchiti mukuchiona mukada kuzokombeya nethis interview iyi imwe yanga yapo panga pasisina zvese zvechibhakera chacha chisinga chaibudisike manje munhu kuti anga softer akagara zvake akachina the way yavaitotaura pakutanga neizvo zvazvatosiyana meaning kana kuti vakaenda ikoko vakasangana nevapfanha vaya vasinganzwisise vaya because muofices kuna vapfanha vamwe vasinganzwisise kana vazvinzwisise zvezvo kuti mune energy vanenge vakatotumwa kunonopedza energy yo vanhu vekuti vakatotrenwa kuita utsinye kuti utsinye vaya kunzi right vakomana makazvara mune utsinye ushoma imi yaiti kubhabhatidzei tikupi utsinye chavo chavo saka ndopainzi bishop kana makarohwa taurai avana utaura vakati aina ndakurona ngobvunzwa maquestions saka vanhu vakabva kutanga kungoiginova kuti ndikoko ende vamwe vanondobuda vana pachita kuti vakanikirikina ndeyekwavo iyo chinchichi but guys inini zvangu pazvese out of after zvese zvinotarisa genuine munhu wekuti angane maintentions ari genuine mazimbabweans kuti munhu anenge arwadziwo kumirira nevanhu unoziva kuti kana uri munhu wamwari unongori pamahwani unongochinzwa voice of god ka voice of god richikuudza kuti shamwari ino nomira nevanhu voice rine richideerera mahuri richirira mahuri voice ubva watongosumuka and then you end up wamukati memapurisa vana vesari kusangana vatosara vatogunzo iyi kusanganisirwa nemhuriwo yako futi unongori a family man ka at the end of the day family yatosara itori yega watombowo mukati ende unoziva kuti pakutorwa nevanhu vaivaika chero wakazonzwa wazobudiswa madezi akati zvinhu zvinongorwadza so zvinhu zvinongorwadza its painful kuti iwo vanokutora right vozongonzi hatichazongokusiya mumazuva akati vanozokusiya kana vakuda ivo vanenge vakupedzera nguva because vada kutarisa life zhinji yemuno muzimbabwe kazhinji kachoka maend on mouth havasi vanhu vazhinji havasi mamiriyoneya kavanhu ava zvekuti tingatoti pamwe anenge achitoziva kuti ane masavings everything bow zviripo paground no my life in Zimbabwe my end of mouth so ikuti nhasi watoshanda mangwana uzowana chekudya kuswera mangwana watodididi saka utori family yenge yatosara yekuti hasela yega ndo imwe nyaya yakazongosvika pakundirwadza but anyway muri Zimbabwe ini nezvangu ndambotsvaya kuya panapa ndionesane nemi guys nyaya iyi imimi makaitarisawo imimi what do you think munoona chii panyaya iyi what do you think ende kuno vamwe vanoda kudzidza dzidza stereke madzidzowo chii panyaya iyi because this man achinyatsosupporta bato iri nemoyo wese inozoti kada kutarisa even kumashure uko pane imwe interview takamboita kumashure so the first day vandakatanga kusangana navo chitanga kuziva vachitaura kuti paitarwa nyaya yemavhesi iyo yanga yatotanga kanyaya yemavhesi tichi mavhesi ari kunetsa kambokuti chinyaya yemavhesi vakapindura vakati tiri kuona leader weopposition chinja ari kungobudisa mavhesis ebible that's why ndane question kwamuri because imimi as a man of god munogona kuona kuti tine hope here kana kuti chii because vanhu vakawanda vari kungocomplaina vachitaura zvavanoda okay about this.
mutungamiriri weopposition ari kuburitsa mavhesi pachinzvimbo chekuti aburitse way forward. Iye munhu iye ndiye ari kuziva zvaari ari kutovhura mavhesi. Munzwa zvandiri kutaura.